Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndakarara nembinga. Now I am bleeding non-stop. Saka kwose kwandiri kufamba ndichienda ndirikudzwa kuti hanzi mune chikwambo chirimo muchibereko mangu. Zvino chikwambo ichi ndo chiri kundidya, ndo chiri kukonzeresa kuti ndirambe ndichienda kumaperiods. Zvino pane umwe muprofita uyo ari kuti ndisaramba ndichienda kumaperiods ndinofanira kuti ndinge ndichirara naye. Right now I am so desperate. Zita rangu muchanditi Tariro. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndasiyana nevamwe vakadzi vaya vanouya vachiti ivo vanoita zvehuslay queen. Inini mukomana she ndakazotongohurawo zvangu ndakura kudai so. Ndinogara munzvimbo inonzi Westgate kunoku kuHarare. I have been married for 7 good years to my good husband. Munhu wekuti ari very humble, anonamata and hard working. Vamwe vakadzi vanohura nekuda kwekuti vanenge vachipiwa treatment yakaomarara nevarume vavo. But kwete inini, murume wangu haana kana kumbogara akandihurira kana kundituka. Hongu tinokwanisa kumbotsamwidzana but not zvekuzoti anosvika pakundituka. Today I am confessing mukoma kuti ndine chikwambo according to what I have been told by different prophets, kuti ndine chikwambo icho chiri kurarama chiri muchibereko mangu. Zvino chikwambo ichi chinorarama neropa, saka icho chiri kushandisa chibereko changu chichikandirira mazai muchibereko. Hanzi mazai awa mamwe acho ndo anokonzeresa kuti ndinge ndichizobleeda non-stop, zvekare chichindidya chibereko changu. At the same time, it started one night I was at Pablo's when my friend forced me to go out. Akanditi, iwewe Tari, unongogara wakazvivharira mumba, you need to breathe. This was after ndacomplaina because nababa tainge tatova almost 2 months tisina kumbogara takasika bonde. Saka akanditi, you need to go out there. Kana ukamboenda out paunozodzoka unyazokunzwa kuti une jinja rekuda kurara nemurume wako, because murumewo aiti kana akandibata ndairamba kubatwa kwacho kudzamara achizoramwawo. So akanditi, you are still young, you are treating yourself as if you are a prisoner in marriage. Marriage is not a prison. Ndo zvaakandiudza. I dressed nicely mukoma. Ndakatora advantage yekuti murume ainge asipo, ainge abuda out nebasa, ndichitozviziva kuti he will take couple of days kuti ange achizodzoka. I was wearing a short black dress, red heels. In my heart I just wanted to feel free kumboendawo kubawa, have 1 or 2 drinks, then we return back home. That is not what happened. Takati tasvikako kuPablo Square, that was when I met him. Murume ainge akazvinakira hake iye kunhuhwirira. He smelled of expensive cologne, uye zvekare ainge akapfeka vest apa negold chain kwaidzo masuru. He was driving a very beautiful black Land Rover Discovery. He then bought our table bottles. Akaramba achingonditarisa, he was smiling. Akandiudza kuti iye anonzi Simba. Then he kept looking at me throughout the night, even though painge patori nevamwe vasikana vanotoratidza kuti vakatozvijaira zvekupinda mumabhawa. They were dancing all around him, but aingoramba achingonditarisa. At the end of the night, when I was going to my car, that was when he grabbed my hand akabva anditi, don't waste your time, your beauty, returning back home, come with me. I did not even think mukoma, ndakanzwa sekunge ndakarohwa nemagetsi, because mashoko ake akandiudza iwawo ekuti don't waste your time going back home. Zvechokwadi ndainge ndichitofunga kuti kana ndikasvika kumba ndotora hangu chitoi changu ndobva ndazvifadza nyama dzangu. Ndikati but munhu uyu kauyu ndinokwanisa kana kutongoenda naye, then I will make sure kuti tinongoita bonde redu tichishandisirana dziviriro. Murume wangu hapana kana paanombofa akaziva kuti ndozvaitika. What he does not know will never kill him. I went with him, ndakaenda naye kuNewlands, and when we arrived there, imba yacho yainge yakanaka zvayo, handidi kukunyeperai. We kept on drinking alcohol. Ipapo ndainge ndadhakwa kuita chidhakwa chemai. He kissed me and then we started sleeping with each other. Like andisati ndakamboita bonde sebonde randakaita
naSimba. I went back home. It was somewhere kuma 6 a.m. I was feeling guilty, but I was also excited. I told myself that it was a mistake that I will never repeat again, and life was going back to normal. But life is not gone back to normal. 3 days after that night, my period started. At first I just thought kuti maybe it is an early period. Ndakatomboseka nefriend yangu ndikati ipo paya dai ndakada kuita musikanzwa wekuda kurara naSimba tisingashandisirane dziviriro, sezvo ainge akanditi ngatiitei bonde tisingashandisirane dziviriro, zvimwe kuda ndingadai ndatobatira pamuviri kutaura kudai. So I went on my period. To my surprise, this period, it did not stop. 1 week, 2 weeks, 3 weeks. The bleeding has not yet stopped. At first, ndakatanga nichaenda kuma periods, it was light, then heavy, like my clots, dark, thick clots. I am always feeling dizzy at all the times, and I have been losing weight. I can't even stand for a long time without feeling like fainting. And I have been lying to my husband kuti I am really stressed sezvo ndakambotukana navamwene vangu. So akatombonditi enda kuchipatara kudzamara azondimanikidza kuenda kwaprivate doctor. Vakaita matest, ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda mafibroids kana kuti infection, no medical explanation, saka ndiri kungobleeda. So the doctor looked at me akanditi maybe it's early menopause, but how? I am only 34. That was when pandakazomboshanyira vatete vangu. So ndakati ndashanyira vatete vakamuka kuma 10 because takaenda kunorara somewhere kuma 8:30 to 9 ndo patakaenda tikanorara. Vakangoti tatirarei, ndokubva vachizondinokera musime mandainge ndakarara. Vakabva vanditi iwe tari ndakurota mani, ndakurota wanga wakarara mune imwe imba yakakura chaizvo, ende ndakuona wakaradzikwa pambedha uchivhiyiwa kuita sekunge uri huku. She looked at me akabva anditi mwanangu, wandiudza dambudziko rako, but kuchipatara hako wakaenda, but wadi wambozama kuti ungochinda kumaprofita. I did not want to believe kuti ndakashandiswa pamhiko dzehurombwa, since I am a Christian person, but deep down inside I knew kuti there was something that was not normal. Mangwana acho makuseni vakanditi tarimuka, une madhimoni chete ndo ari kukonzeresa kuti urambe kuenda kumaprofita. Vakaenda neni kumasowe kuti ndige ndichizonamatirwa. So muprofita wacho iye akabva ati haasi kukwanisa kundiudza zvose zviri kuitika kwandiri pamberi pechaunga. Akanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizodzoka ndiri ndega. Fine, ndakadzokera kumba kwangu, ndikazodzokera kuya. Murume wangu aitoda kutoenda neni zvekuti hei chingadai chakabvondoka. Saka pandakazoenda kumba kwake akabva anditi ndiri kuona kuti pamuri makasengedzwa mhepo uye zvekare hapana kujeka. Ndiri kuona rima riri kukutevererai kwose kwamunenge maenda, rima iri rinenge richingokutevererai. Makarara kaye mimi nemurume uyo ane chikwambo. Mbinga iyo yamakarara nayo imhondi yakatoponda amai vayo, inoti kushandisa chikwambo kana kutotsvaka matsotsi amai vake vakapondewa. Saka chikwambo ichi chiri kutogara muchibereko menyu. Handina kukwanisa kuti ndinge ndichikuudzai pamberi pavatete venyu, ndokusaka ndati munge muchiuya kuno kumuri mega. Saka vakanditi hanzi ndakainfectwa spiritually like an STI, but chiri chirwere chepamweya. Saka murume uyu hanzi ndo basa rake iroro. Anoti kana chikwambo chake chava kuda kukandira mazai, anotsvaka mukadzi uyo waanosangana naye pabonde. But ivo vakatoshamisika vakati ndinowanzokuziva munhu anoita zvinhu zvakadaro achizomanikidzira kurara nemukadzi wacho vasingashandisirani dziviriro. Saka zviri kutondinetsa. Zvimwe kuda munofungidzira kuti akakushandisirai dziviriro, but iye akazobvisa zvake butiro. Iniwo nekunakirwa kwandaitwa nebonde racho iroro, handina kuda kunyatsokucheka kuti Simba akarara neni nebutiro here kana kuti pane paakazobvisa butiro, because takararana kakati one day plus ndakadhakwa ndakazokumisidzira ndatorohwa neka out, but ndaizoita ndichipepuka ari busy achirara neni. Saka ivo vakatoti kwandiri kana ukasaita zvinhu zvako nekukasika chichatobviswa chibereko chako. Ndakatanga kuchema, but mari yavanoda yakawanda kuti ndige ndichikumbira murume wangu mari iyoyo
anotondibvunza kuti uri kuidi 3000 US ndo yavakati vanoda. Ndakati zvimwe kuda vari kuda kungonditya mari yangu. Ndo pandakabva ndachizoenda zvekare kune imwe church itori mune imwe nzvimbo kwekutoti handina kana munhu wandinomboziva. Ndainge ndongofamba zvino ndichingodhiraivha ndichitsvaka panenge paine masowe. So right now ndaenda kunzvimbo dzakasiyana dzinokwana idzo 6 vose vari kungondiudza nyaya imwe chete. Pane vamwe madzimai vakanditi zvinhu zvenyu zvinokwanisa kukunakirai madzimai kana mukaudza murume wenyu. Hey mukoma, how can I confess? How can I tell my husband kuti izvi ndo zvakaitika? How do I tell him kuti when he was at work inini ndakaenda ndikabva ndachizonotanga kunwa doro ndikaenda nembinga kumba kwayo munhu wandakangosangana naye mubhawa tikazotorara tose usiku hwose. I feel so guilty pose apo paanoti kwandiri, do not worry, I love you my wife. I feel like I want to run away. Ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Advice wo yandiri kuda kubva kwamuri yeZimbabwe ndeyekuti ndoita sei sezvo paine vamwe madzibaba avo vari kuvimbisa kuti vanokwanisa kundibatsira, but vakati ndinofanira kuti ndinge ndichirara navo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma azvo veduwe, hanzi advice yandinoda kubva kwamuri. Ndoita sei? Ndorara here namadzibaba vamwe vakati vanokwanisa kundibatsira but hunge ndarara navo? Zvakangooma azvo veduwe. Havasi vava kutodawo kutotora advantage here madzibaba vacho ivavo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri musikana uye zvekare ndina makore 16 years ekuberekwa. Ndinogara kunoku kuGweru uye zvekare ndakakurira muno muGweru. Handitombozivi kuti zvakatangira papi, asi ndinokonzeresa maaccidents. Ndinoita zvekurotesewa ende ndinoti kana ndarota ndinokwanisa kungodzi unofanira kuti unge uchikwira bhazi rakati uende kuBulawayo, kana kukwira bhazi rakati wobva wachizoti wasvika muHarare wokwira track. Ndinowanzokurotesewa maybe rinokwanisa kuva riri track kana kuti rered kana kuti reyellow. Ndotonorimirira track iroro pambudzi, ndinozotoona richitosvika. Ende panotongoitika imwe confusion yekuti ndinozogumisidzira ndatokwiramo mutrack iroro. Saka track iroro kana kuti bhazi rinenge richifanira kuti ringe richizoita accidents. Handitombozivi kuti zvinokonzereswa nei. Kana iri mari mukoma, let's say kana ndikanzi ndikufanira kuti ndike ndichienda kuBulawayo kunokonzeresa accident, ndinokwanisa kutongonhonga kana 200 kana kuti 300 US. Mari iyoyo mukoma, pamari yandinenge ndanhonga ndo panenge paine mari yekukwira bhazi kuenda kana mota kuenda nekudzoka, nemari yekuti ndinge ndichizoshandisa patinenge ndiri kuBulawayo. Handigari pamba zvekudaro. Kana vabereki vangu sometimes vanotondifonera ndotovaudza rafu, because ipapo ndichitoita sekunge munhu akagarwa. Ndinokwanisa kugara, let's say ndikanzi unofanira kuti unge uchienda kuBulawayo ndokuchaitika accident, pandinenge ndarota ndikaenda kuBulawayo, mari iyoyo ndo yandinoshandisa ndobva ndatsvaka pekugara. Ndinowanzokugara kumaguest house. Ndinototi ndinge ndichitowana mari inoenderana nekunzvimbo ikoko kwandinenge ndiri kuti ndinge ndichikwanisa kugara. Kana kuri kunzi ndichagara 2 weeks, because accident yacho inokwanisa kuzotongoitika maybe ndakwira kana kombi ndichitoenda mutown. Apa ndinenge ndichigara kumaguest house anodhura, ndichitenga chikafu chinodhura kusvika ndadzoka mukoma. Mari iyoyo ndinenge ndiinayo. Saka kazhinji kacho motikari yandinenge ndakwira, after ndahaika motikari inotadza kusvika kwairi kuenda. It's either ndinowana mukana wekugara pasiti rinenge riri kumashure kwesiti radhiraivha. Achidhiraivha kudaro mukoma, ndinotanga kufuridzira zvekuti vanhu vandinenge ndiinavo havatombozvioni. Vamwe ndo vanoti kana vachingopinda mumotikari vobva varara paya, sezvandakamboita nerimwe track mukoma rakamboita head on nebhazi. Ndini ndakakonzeresa accident yacho. Ndainge ndakatogara ndakaita zvekurara kuchimubhedha chiya chadhiraivha.
because akatotikwidza truck rake takawanda. Saka ndainge ndakagara ndiri kumashure kwesiti rake, ndakaita sekunge ndakarara, then ndokubva ndatanga kufuridzira. Saka kana ndikafuriridza kudaro ndiri kumashure kwadriver, anotanga kubatwa nehope. The majority yevanhu vanozoita mahead on vanenge vabatwa nehope. Saka ndinowanzo kukwira makombi, motikari dzevanhu, matraki kana kuti bhazi. Zvinhu izvi mukomanashi zvinongoitika sekutamba, sekuseka. Ndinongorota segore rapfuura ndakangonzi enda kuHarare, pane kwauri kufanira kuti unge uchizoenda ndokuchazoitika accident. Handikwanisi hangu kukuudzai kuti zvakaitikira nechepapi, nekuti vamwe vanenge vaine hama dzavo dzinenge dzakafira paaccident iyoyo dzinokwanisa kana kuzongorwadziwa. Dzimwe nguva ndinongokwira kana motikari idzodzi dzechivanhu. Pane mumwe musi uyo wandakatombokwira imwe motikari kubva kuMvuma ikazonoita head on paChivhu. Munhu aifanira kuti ange achizofa popa accident iyoyo haana kuzofa, apa ainge atori mufundisi. Izvi ndakazotozviziva after that aita head on paChivhu. Apa ndainge ndiri mumotikari iyo yacho yaakaita head on nayo. Saka akangoburuka mumotikari ndokubva atanga kunamata. Achinamata kudaro akabata bhaibheri rake. Mukomanachi ndakatanga kunzwa kupera simba, but pakabva pachizosvika vamwe vakomana ava vainge vari mune kamwe kamotikari kaToyota Platz kainge kari kadiki kachita kunge kemushikashika, but vakomana ava vainge vakapfeka masutu vachiita sekunge mapurisa. Vakangoya vakatarisa, but ndakazoona umwe wacho achimwaya mvura pamavhiri emotikari yainge ichidrivwa navamufundisi. Murume iyeye akazoita accident. It was 1 week later pandakarota ndichinzi ibva kuGweru uende kuHarare. Ndakaenda kuHarare ndikanokwira kombi yainge ichibva kuGlenora ndisingatozivi kuti ndikuenda kupi. Kombi iyoyo yakazonoita accident nemotikari yavamufundisi. Motikari yavo vamufundisi ivavo yakanojamba robot ndokubva yachizonorohwa padumbu nekombi. Mukombi imomo mandainge ndiri, and then the car overturned. Kana iri sekombi haina kana kumbogara yakasangana neproblem. So zvinhu izvi zvose zviri kuitika kwandiri handitombozivi kuti why zviri kuitika, but ndo hope idzodzo dzandinogara ndichingorota. Pane umwe musi mukoma pandakazoramba ndakatonzi uri kufanira kuti unge uchienda kuKwekwe, then kana waenda kuKwekwe unofanira kuti unge uchitsvaka motikari. Pane motikari yakadai yauchakwira inenge ichienda kuBulawayo directly. Ndakati ndahaika motikari iyoyo mukoma ndakavanzwira tsitsi. Vanhu ivavo they were a young couple. Murume wacho aita sekunge musoja. Vainge vakatoisa kamwana kavo kainge kaine 2 months. Vainge vakatokaisa pababy car seater. Saka kakanditarisa because ndainge ndakagara kumashure, ivo vainge vakagara murume nemukadzi vari kumberi. Kakanditarisa pandakada kutanga kufuridzira baba vacho ndokubva kangonyemwerera. Moyo wangu wakarwadza. Ndikabva ndatongoti ndiri kukumbirawo kuti munge muchindidzikisa pano please. Vakatondibvunza kuti naiwe mwana iwe pauri kuda kusara panapa ingawani wati uri kuendawo kuBulawayo. Ndikati kwete pane vamwe mainini vangu vandikuda kuona apo. Ndokubva vatondiburutsa motikari mavo. Mukomanashi murume wacho akapopota zvake. Advice yangu kune vamwe vanhu kunzoko, sometimes do not even treat another person in a rough way, because mukadzi wacho tsitsi dzake nemoyo wake murefu ndo wakakonzeresa kuti ndige ndichizosiyana navo. Murume wacho paakada kumbondita rough ndakatombodzokera mumotikari ndikati nhai vanzvadzi, ko chamuri kunditukira chii? Akati you are wasting my time. Ndakandifanira kunge izvezvi ndikadai ndatova somewhere, but right now wakwira motikari yangu all of a sudden wakutoti wakuburuka. Ndokamari kanda ndichitotarisira kutoti mari iyoyo yawandibhadhara ndichatodirawo maliters mashoma. Mukadzi wacho ndiye wandakanzwira tsitsi because akabva achizovhura handbag ndokubva andipa mari. On top of that akabva atondipa neimwe 10 US. Akabva anditi 10 US iyi sister obva wachizotenga zvaunonzwa kuda. Handitika ndokubva vachizodriva motikari yavo. Ndakavanzwira tsitsi vanhu ivavo zvekuti vaifanira kunge vakafa. The whole family, they were supposed to die on the same spot. Chinoitika mukomanachi ndechekuti motikari kana ikaita accident toti zvikanzi motikari iyoyo maybe inenge yauraya vanhu vose vanenge vari mumotikari macho, inini ndinokwanisa kana kuzongokaruka
ndakatogara kana murestaurant ndichitodya kushaya kutoziva kutoti ndinenge ndazvifambisa sei. Like ipapo vanhu ava vaifanira kuti vange vachizofa vari vaviri nemwana wavo, then ndobva ndachizotongokaruka ndatova kana mushopu ndichitotenga something else ndisina kana kukuvara kana kuita sei. Handizivi kuti zviri kukonzereswa nei. Ndimi munhu wekutotanga kutotaura naye. Kuchechi kwacho ndinotya kuenda kuchechi nekuti kana ndikangopinda muchechi ndinotanga kunzwa kutsva kuita sekunge ndichafenta. Ndinozotobudamo muchechi macho ndichidikitira ndichiita zvekutiza. Ndiyo nyaya yangu please, vanhu vaJehovha ndibatsirei kana kuri kunzi Mwari wacho ariko. Ko ndakatadzei? Kasi ndiri muroi? Kasi ndiri musatanisti here? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ndakamboedza kuda kumubvunza kuti saka unokwanisa kundipa here madetails ekuti musi wakati ndakakonzeresa accident kwakati. Iye akati handikwanisi nekuti ndichitotaura nemi musoro wangu uri kutema, ndiri kunzwa nzeve dzangu dzichirira, muri kuita sekunge mune zvinhu zvirimo zviri kunanaira zvichifamba. Anoti iye dzimwe nguva anozotozvidira cooking oil yaanenge adziisa kuti zvinhu izvozvo zvisazongoramba zvichinanaira zvichifamba munzeve dzake. Strange things indeed they do happen in this world. Hey.